Vidare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Message yedu yekutanga yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, inini ndiri mudzimai asi ndiri kuraramawo ndiri munyika yeSouth Africa. Nyaya yangu yakamira sekudaiso. Ndakati ndapedza chikoro ndaigara kumusha ende taitambudzika zvekuti chikoro ndakazotochipedza zvematsurutsuru chaiwo. So ndapedza school ndakawanirwa basa muHarare rainge riri basa remumba ndokubva ndazouya. Ndakabva ndatanga kushanda pamba apa mainge muine vamwe amai mukomanashi. Amai ava naiwo vainge vachindibata chikawadi, but rafu yandakazovaitira mai ava ndiye kuti inini ndakazovarongera vakomana vekuti vange vachizotorerwa zvinhu zvavo. Mukoma ava mai ava vainge vaine zvimatables zvavo, vaiva nematables kumbari zvekare nemaflea markets. Saka vaiwanzokuti paya pavanenge vakloka vaibva vazofamba zvavo vachitora mari muvasikana. Inini ndakabva ndazotaura neumwe musikanawo, but musikana uyu akazofa. Iye ainge aine boyfriend yake yaigara kumbari, saka boyfriend yacho yaita zvekubata mukoma. Ndokubva tazoronga kuti ava moms vandaishandira neutsinye hwavo vange vachizobirwa mukoma. Vakabirwa so smart zvekuti havana kana kumbozvifungira kuti inini ndini ndainge ndiri involved. So mukomanashi ndo nyaya yangu iyo yandiinayo, ndo zvandakaita izvozvo. Inini advice yangu kune vanhu ava vanozviita vane mari vanenge vavawo nemamaids vachitreata mamaids very rough, no kuti maid wako iye anoziva your in and out, saka ukamubata chikawadi nayewo anokubata chikawadi. Hey, vedai ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi musabata mamaids enyu chikawadi, nekuti mukamabata chikawadi nemiwo munozobatwawo chikawadi. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndiri mukadzi ane vana 6. Ndainge ndakaroorwa nemurume wangu wekutanga ndikaita vana vangu 3. Murume uyu akazofa. Paakafa hama dzake dzakabva dzazondidzinga pamba ndokubva ndatanga kugara musango nevana. Ndakabva ndazosangana noumwe murume, ndiye akabva azonditora ndokubva azotanga kugara neni. Ndakabva ndazoita nhumbu yemurume iye yuyu vari matwins. Murume ndokubva anditiza vedu we. Hama dzangu ndo dzakabva dzazonditora ndokubva dzatanga kugara neni. Ndikabva ndatanga kuenda kubasa kwemakore. Ndakabva ndasangana neumwe murume ndikatanga kudanana naye zvekare. Vanhu vemunharaunda vakatombondiudza kuti ndisamuzvarira munhu uyu, asi inini dambudziko rangu nderekuti kana ndapinda murudo mukoma ndinenge ndava kungonzwa kungoda kungozvarira munhu uyo wandinenge ndichigara naye. Apa nezera rangu mukoma ndatova nevana 6. Iye murume uyu ndakazomuzvarira mwana ndichiti zvimwe kuda ndinokwanisa kuzosimbisa rudo izvo ndainge ndichitotamba zvangu naJudas Iscariot. Ndakabva ndamuzvarira mwana, haana kana kuzomboda kuzomboramba achigara neni. Vanhu vemunharaunda mukoma ndo vakazotondibatsira because pane pamwe pandakatoita sekunge ndichasvika pakuziya nenzara. Munhu akangobuda mumba achiti ari kuenda kubasa, ndiye kubasa, ndiye kubasa, munhu nikisi kuzombodzoka. Murume uyu mukoma akangondisiya. Preparation ndakazotoita preparation yekupiwa nevamwe vainge vaine vana vacheche. Apa nanhasi uno mukomanashi ndo dambudziko randichiri naro. Iko zvino ndine vamwe baba avo vandava kudanana navo, but baba ava dambudziko ravo nderekuti ivo vane mhuri yavo, saka ndo vakazondirescua vakandinunura kubva mwana wangu achiri mupamba. Iko zvino kamwana kangu kava kutomhanya chaiko, ende ivo ndo vakakachengeta kamwana aka. Saka ivo vari kuti since ndakakuchengetera mwana wako chindiitirawo mwana. Zvino zvingaitawo here kuti ndingazosvikawo mumamu 7 ende ndava kutya manje kuti iko zvino kana ndikazongoramba ndichizvara uyu murume uyu worst of all iye atori nemhuri yake
pane paangazoda kuzotarisa nezvangu here munhu anenge aine vana 7 misoro 8 inenge ichida kufidhiwa including inini kana ndikazoverenga iye tinenge tatova 9. I don't think kuti you will find me to be attractive, but ari kundinyengerera ende inini mukoma dambudziko rangu nderekuti ndinobvuma kunyengereka. Pane pamwe pandakatombonyengerwa mazuva adarika avo ndikabva ndanzi ndinge ndichiregedza kunwa mapiritsi efamily planning, but ndakazoti iwe zvibate ukwane because izvezvi kana ukabatira pamuviri sure ungaita baby number 7. Apa nechandinacho handitomborina, handizivi kuti ishavi here rekungoda kungoramba ndichingozvara. Please assist me in the comment section. Kana paine pandinofanira kugadzirisa ndinge ndichigadzirisa zvekare. Vanhukadzi vabii yangu ngavandibatsirewo kuti ndingaitawo sei kuti ndinge ndichiva nemweya wekusangobvuma kungonyengererwa, kungoti murume kana akangokuvhumbamira kudai muri mujira munhu otokuzevezera munzeve achikuudza kuti ndiitire mwana, inini ndinobva ndatorova 180 chaiyo yekutoti chiisai mwana wacho. I am willing to do that for you. Saka chihunu ichocho ndikuda kuti munge muchindibatsirawo kuchidzinga chihunu ichocho. Hey, vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi I am at baby number 6 and pari zvino ndiri kudanana nemurume wemunhu uyo anondichengeta. Iye manje ari kundinyengerera apa hanzi ndinobvuma kunyengererwa, kunyengereka. Hanzi ndinobvuma kunyengereka, saka ndava kutya kuti ndinokwanisa kuzonyengererwa ndikakaruka futi ndabatira pamuviri pebaby number 7. Vanzvadzi vedu ava vanobvuma kunyengereka sure. Hanzi ndakatombonzi regedza mhani kunwa mapiritsi awa efamily planning, iniwo ndikatobvuma. Zvakangoma hazvo veduwe, asi ngatimubatsirewo mwanasikana uyu in the comment section. Ndagedza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndiri musikana ane makore 28 ekuberekwa. Nyaya yangu yakamira sekudai so. Ndakapinda murelationship yainge iri very serious apo pandainge ndichiri ne20 years. Mukomana uyu inini naye tainge tichidanana zvekuti zvakazotosvika pakuzivikanwa nevabereki vangu, asi ini manje chinzwai ndainge ndisingamudi zvachose. Ndakabva ndatanga kumutukirwa, pamwe pacho ndaitomuroverwa, asi hapana chakachinja because chainge chakatokokera mukoma ende ndainge ndichimuda kusvika ndazopiwa mutemo wekuti handichabvumidzwa kuti ndinge ndichidanana naye. Zvandainge ndava kuita mukoma ndezvekuti ndainge ndava kuti paya mufesi wangu kana vanhu varara ndaibva ndabuda ndobva ndanoona mufesi wangu kuzosvika tichizoita bonde, then ndokubva ndazobatira pamuviri. Saka ndakati ndabatira pamuviri, ndakabatira pamuviri muna February. Nhumbu iyi takatoseka tikatoti inofanira iri nhumbu yepavalentines because pavalentines mukoma chakatsviriridza kusvika chatsvuka nerudo. So mukoma ndakabva ndazoona kuti ndabatira pamuviri, saka inini nemukomana wangu tiri kuzama kubvisa nhumbu iyi but iri kuramba kubva. Now nhumbu iyi mukoma yava kutokura zvekuti ndikadzvanya dumbu rangu iri ndinotonzwa kakutoomarara. Apa inini mukoma ndichiri ne17 years, saka handisi kuda kuti ndinge ndichizozvara mwana uyu wandakatakura. Ndikuda kubvisa nhumbu. Ndinokumbirawo kuti mundibatsirewo nemaideas kuti ndobvisa sei nhumbu iyoyi. Ende chimwe chinondirwadza ndechekuti ipapapa ndine imwe friend yangu ndakatoperekedzana nayo. Friend yangu akangonditi I'm not feeling good, I've been trying to call my boyfriend and my boyfriend is nowhere to be found. Ndokubva ndapoya nepawindo ndikabuda, ndokubva taperekedzana tichienda kumba kunogara guy wefriend yangu. Takasvika kuya mukoma tikatomusvikira achitoita bonde neumwe musikana. Takabva tarova musikana uya zvekuti akakuvara mukoma, hembe yake yakazara ropa because akati adonha pasi. Ndokubva tatanga kumutsika-tsika tichimukika, saka mazino ake maviri akabva azodonha. Ropa rakabudapo mukoma rainge richityisa. Now my friend is saying, iwe kana ukasakasika kubvisa nhumbu, you see what my guy did to me
manje hameno hako munhu uyu wako uyu achazokuchita ko kana akazokuchita nhumbu yako yava kuma7 months. I am trying kuti ndinge ndichibvisa nhumbu iyi but nhumbu yacho iri kuramba kubva mukomanashe zvachose. Ndinokumbirawo vanozivawo maremedies ekubvisa nhumbu. Ndazama zvandaifungidzirawo kuti zvinoshanda, zvimwe zvatakagugulawo pafacebook tikaudzwa maremedies but nhumbu yacho iri kuramba kubva. I do not want my parents to find out kuti ndava nenhumbu. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Just imagine 17 years munhu atova munhu ane pamuviri. Worst of all, iye haasi kutombofunga zvekuti ndikufanira kuti ndinge ndichitizira kumuridzi wenhumbu. Iye ari kuti tiri kutozama kubvisa nhumbu, naimi poya nepahwindo muchienda kunorova munhu muchiita kunge muchamuponda. Chiichocho vanzva dzichinenge ngozi kudaro. Asi ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Handifunge kuti vanhu vachakupa maremedies mwanasikana, because ukatoona mwana iyeye nhumbu yacho ichiramba kubva, it means kuti maybe that little human being that is forming in your womb akatongonzi naMwari, you are going to live. So do not fight against the will of God. Asi hey, zvinoitika munyika pane iya confession yekuti hanzi taida kuchinja the will of God. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma ndauya pano kuti ndinge ndichizoreururawo izvo zvandakaitira amai vangu nababa vangu. Ende inini I blame poverty. Dai kwanga kuri kunziwo nyika yedu dai yanga yakasika yanaka. Munoona kuti kana nyika yakanaka handifunge kuti kune vanozofunga zvekuromba, because kuromba uku yava nhamo mukoma, because nhamo inorwadza. Zvakaitika kwandiri mukoma ndezvekuti ndakatoendawo kuyunivhesiti zvakanaka ndikatograduatawo. Ndakambomadropa maCVs awa mukoma all around the popular banks that are in the CBDs. Handifunge kuti pane pabranch pandisina kusvika nemaCVs angu. Ndakasvika pakusakara mukoma zvekuti bhutsi yangu yakasvika pakupera soul. Ndichifamba kudai ndainzwa kuti ndiri kutsika tara, but basa rainge risinganongeke. Ndo pandakabva ndazotaura nefriend yangu ikabva yanditi ndinge ndichiuyawo kunze kwenyika, by that I mean South Africa. Ndokubva ndazouyawo kuSouth Africa ndikashanda, but life yemuSouth Africa ndakabva ndaikoniwa. Muchinda wangu uyu iye ainge achishanda parestaurant, saka achishandapo parestaurant taigara kuseri kwerestaurant kwainge kuine zvidzimba zvainge zviriko. Umwe neumwe mukoma I can say kuti kamba kacho kainge uchiti aka ndoka private space kangu. It was almost a meter all around, just a small box, just 1 meter wide. Zvekungoti waingorara mukoma nekatambo kako kemagetsi, wakatongobairira foni yako nekaredhiyo uchitongoteerera zvako music dzako. Apa kwacho kwatainge tichigara kuseri kwerestaurant, it was just a big house yainge yakadividwa, a big one room yainge yakadividwa nemabhodhi. Ende tose tainge tichishandapo tichigarapo tainge tiri maforena vekumalawi zimu. Saka munongoziva kuti pano panenge pakangozangana vanhu panenge pachiti netsei. Saka kuti tizoti akazotitengesa ainge ari ani, because pabhesi ipapo kuti titi mapurisa vainge vachiziva kuti taigarapo painge pari very tricky. Mapurisa vaitouya for maraids avo, then boss vaibva vanotiwandisa kuseri. Kana mapurisa vauya nekuti painge paine vamwe maSouth Africans vainge vachishanda kufront, isusu taingoshanda basa rekusuka ndiro zvekare nekungoklina kungoita zvimwe zvimabasa zviya. Then vainge vari mawaiters vainge vari maSouth Africans nevainge vaine mapapers. Saka taigara takawandiswa mukoma, but ameno kuti takazotengeswawo nani. Then humwe usiku kwainge kuchitonaya mukoma, ndo pandakabva ndazongoona flashing light. Ndikaona kuti flashing light iro chainge chitori chivheni. By the time yatakazoda kutanga kutiza, we were already surrounded. Ndokubva tapikwa apo paya tikabva tanovharirwa, ndokubva tazodhipotewa. Takati tichidhipotewa ndakabva ndapiwa kapaketi kangu kainge kaine bhinzi, zvimangai
kabhodhoro kemafuta nemunyu ndokubva ndazodzoka zvangu kumba ndikati never again graduate kuti ndinge ndichiramba ndichitambwa ndikabva ndatanga hangu kungohasela ndiri munyika mangu. But zvinhu zvakambosvika pakuoma padheni zvekuti taiswerera porridge, then usiku paingobikwa kasadza kadiki mukoma zvekuti waingorova kana misuva mitatu sheya yako yaunenge wapakurirwa inenge yatokwana. Apa tichirova sadza nemuriwo wainge usina mafuta. Ndakabva ndati regedzai ndinge ndichitsvaka zvimwe zvekuita. Saka mukunotsvaka umu ndakabva ndazosangana nevamwe sekuru ava vainge vachida kutodzokera kwavo kunyika kwavakabva kuMozambique. Vainge vaine chibhegi chavo chainge chiri chichangani bhegi vakasakara. Saka mukunofamba takangosangana. Ndikabva ndati nhai sekuru muri kuendepi? Ende ipapo ndainge ndatobvawo mukutenga chihalf bread changu because ndainge ndichingotenderera mumaindastry ndichingoti zvimwe kuda ndichawanawo basa. Saka ndainge ndatenga chihalf bread changu nefreeze it. Ndopandakabva ndavaona sekuru ava vachirakidza kunzwisa tsitsi. Ende ndikabva ndati uyu munhu mukuru uyu kana inini ndichitambudzika kudai what more iye zvimwe kuda hasisina vana vanokwanisa kumuchengeta. Ndikabva ndati sekuru uyai tidye. Mukunodya muya sekuru vakabva vati ndazviona kuti une moyo wakanaka. Sekuru ava vakabva vatanga kundiudza history yavo from Malawi vachiuya kunoku kuzimu nekuzoshayikirwa kwavakazoitwa nevana vavo, but zvimwe vakazonyepa because vana vavo vakazomedzwa nenyoka iyo yavakandipa, zvekare nemudzimai wavo akamedzwa nenyoka yavo iyo yavainge vakatakura. Ipapo pandakavaona vachingodzungaira kumaindastry ekunana Willowville. Sekuru ava vakabva vazoti inini zvandaona kuti une moyo wakanaka ndikuda kukupa chipo cheupfumi. Mukoma ndakaseka because ndakati mundara uyu shuwa anenge anopenga because ne tsvina yaainge ainayo ipapo upfumi hwacho hwaainge achida kundipa hwainge huchibva kopi. But we went deeper and deeper. Akabva andiudza kuti iye ainge aine simba rekuti anokwanisa kungotora newspaper then akaita minamato yavo iya yechichawa yechimuslim. Newspaper iroro raibva rashanduka robva raita mari. Ndikati mundara iwe mundara, ndanzwa nyaya dzakawanda idzi, nyaya dzauri kundiudza idzi awa atova mamovhi. Mundara uya akabva ati ngatitsvake bepa mani. Takabva tatanga kufamba mukoma. Ndikatomboti sekuru kwamuchatori here chibhegi chenyu? Ivo vakabva vati hakuna kana anochibata. Saka mukunofamba takabva tazongosanganawo nerimwe newspaper chainge chingoriwo chipenga chenewspaper. Tikabva tatora chipepa chiya ndokubva tadzokera paya pamumvuri paya patainge tigere. Sekuru vaya vakabva vatora chipepa chiya ndokubva vatanga kuchinamatira, but vainge vakatarira kune rimwe divi vakabva vandipa. Ndakati ndichinodai ndikatongoona kutoti chainge chichiri chibepa. Vakabva vati chienda unotenga zvekuti tinge tichinwa. Enda pana amai avo unge uchinotenga plate yesadza, usatenga half plate but tenga full plate yesadza nemadrink. Ndikati sekuru mava kuda kundirovesa. Vakati kana uchitya handei tose. Ndakabva ndavadzorera chipepa chavo ndikati sekuru imi kana mukarohwa inini nemi hatizivane. Takafamba mukoma but takazoti tava kuda kunosvika pachikantini chaamai vaya. Inini ndakabva ndangonyepedzera sekunge ndainge ndichisunga mashoelaces angu ndichitira kuti kana chazovabvondokera inini ndobva ndatoti tsoka ndibereke. But chakandishamisa mukoma ndechekuti ndakati ndakatarisa kudaro ndokubva ndatoona sekuru vava kutodzorerwa change zvekare vachitotanga kutopakurirwa sadza. Vakabva vandirovera code. Ndakamhanya mukoma because nzara yandainge ndichinzwapo ndainzwa nzara iya yekuti unochinzwa zvidzungu mumaziso kudai uchiita sekunge uri kuona nyika ichitenderera. Ndokubva ndaenda paya ndakaritimba sadza zvekuti ndakatanga kudikitira ndichiita sekunge ndichafenda. Sekuru vakabva vati ivo vainge vafunga kundipa changani bhegi ravo nekuti vainge vachidanwa kunyika kwavo kuMalawi. Ndikati nhai sekuru muri kudanwa naniko because kunyange foni hamuna. Sekuru vakabva vatoti ipapapa tichitopesana 5 minutes from now ndinenge ndatova kuBlantyre. Sekuru vakabhururutswa vakabva kuno kuzimu vakaenda kuBlantyre mushure mekunge vandisira changani bhegi ravo. Ndakazotakura changani bhegi riya ndikasvika naro padheni. Ndainge ndakarishiridha rikagara kwenguva refu
riri pasi pebed yangu. Then with time ndakazongotanga kungorota nyoka every day. Ndaingorota nyoka iri kure, isingandivhundutsiri, isingaiti sei. Iyo yakati yainge ichida kuti ndinge ndichijairira, sezvo zvainge zviri zvinhu zvainge zvichityisa. Kudzamara ndava kuzopepuka, zvaive zvekuti ndaipepuka but ndichiri kuhope. Ndobva ndaona kuti murumu mangu munenge muine cobra inenge irimo, inenge iri pamubhedha yakamisa musoro wayo kudai yakanditarisa. Kuzosvika ndichizojaira zvokuti ndaitomuka ivete pasaidi neni. Then ndakazoti ndajaira ndokubva yazondiudza kuti since iyo yainge yakaudzwa kuti inini ndava master wayo, yainge ichazondishandira ende iniwo ndaifanira kuti ndinge ndichizoishandira. Izvo zvekunzi inozopota ichipiwa ropa ndainge ndisina kana kumbogara ndakazviudzwa. Iyi mukoma iyo inorutsa ropa iri rainorutsa ropa iroro rinobva razotanga kuumbana richiumbana kuzonosvika ropa iroro razoshanduka kuita mari iyo yomukoma inouya iine maconsequences. Amai vangu vakashayika mukoma nekuda kwayo nyoka iyi. Inongoita zvekuminya munhu kudai yozoita makore ichidigesta. Saizvezvi mukoma ndinoti kana ndakaitarisa kudai ndinotoona kutoti mutumbi waamai vangu hausati wapera kudigestewa, asi ichiri kungondirutsira ropa rinoshanduka kuita mari. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu.